Xiphawo, xiphawo. Mupupo, mupupo. Mara, mara. Kurara, kurara. Marwapa, marwapa. Kuruka, kuruka. Kusa, kusa. Masaga, masaga. Usuku, masuku. Masuku, masuku. Kashamu, kashamu. Mushana, mushana. Kushura, kushura. Mashita, mashita. Kushuka, kushuka. Kutanda, kutanda. Mutanzi, mutanzi. Mutanzi, mutanzi. Mutanzi ki? Mutanditsi, mutanditsi. Vatate, vatate. Avato, avato. Kutuma, kutuma. Kutwa, kutwa. Zinta, zinta. Utano, utano. Machuku, machuku. Kuchusa, kuchusa. Utsuturuka, kutsuturuka. Utsu, utsu. Matsu, matsu. Utsamika, kutsamika.